obtain the promise. So I'll read 1 Kings chapter 18 from verse 41. And Elijah said to Ahab, go eat and drink, for there is abundant a sound of a heavy rain. So Ahab went off to eat and drink, but Elijah climbed to the top of Mount Carmel, bent down on the ground, put his face between his knees, and he said to his servant, go and look towards the sea. He went and looked. There is nothing, he said. 7 times Elijah said, go back. The 7th time the servant reported, a cloud as small as a man's hand is rising from the sea. So Elijah said, go and tell Ahab, hitch up your chariot, go down before the rain stop you. Meanwhile the sky grew black with clouds, and the wind rose. A heavy rainstorm came on. Ahab rode off to Jezreel. The power of the Lord came on Elijah. Tucking his cloak into his belt, he ran ahead of Ahab to Jezreel. Father, we pray for your word. Instruct us, empower us, correct us, for the glory of your name. In Jesus' mighty name, amen. And a promise. 1 Kings 18:1. After a long time, in the 3rd year, the word of the Lord came to Elijah. Go and present yourself to Ahab, and I'll send rain on the land. So Elijah went and presented himself. And I will start pamberi pamambo Ahab, nokuti ndoda kunaisa mvura ndi Mwari. Ndokubva asimuka akaenda pamberi pa Ahab. Mvura haina kunaya nokuti aenda pamberi pa Ahab. But the promise he had to go and present yourself before Ahab. I'm about to bring rain. Mwari vaisa a promise to Elijah. Enda unozviratidza pamberi pamambo Ahab, nokuti ndinoda kunaisa mvura. The promise ndeyekuti ndinoda kunaisa mvura ndi Mwari. Murume ndokubva aenda pamberi pa Ahab, ndokubva asvika pavakaenda rwendo rwekuenda kuMount Carmel. Zvakaitika vazhinji, it's a long story. Vaprofita vaBhaari vakadamburwa musoro vakafa. Zvakaitwa zvakaitwa naElijah against the prophets of Baal. Kusvika time yandaverenga kuti iye ndokubva ati ndiri kunzwa kutinhira kwemvura zhinji, ndokubva apfugama akatanga kunamata, akatuma muranda wake 7 times. Muranda paakadzoka the 7th time, ndopa akati ndaona chinenge chibhakira chiri kusumuka kubva munyanza. Ndopa akati taurira mambo Ahab aende nokuti mvura yakuya. Mvura ndokubva yazouya. Ini ndaitarisira kuti mvura yaifanirwa kuuya kana aenda kunozvipresenta pamberi pa Ahab, nokuti promise yati, go and present yourself before Ahab. I'm about to bring rain. Murume ndokubva aenda before Ahab, hakuna kunaya. Kusvika pakaitika ma-incidents andaverenga kuti mvura igone kunaya, which means the promise mvura inofanirwa kunaya. Process after presenting yourself before Ahab, akapinda mu prayer, yet is a promised man. Can I go quickly to tell you this? Every promise you will not receive, it must push you to pray concerning it. Usati kana iri promise ya Mwari au relax zvinoitika nokuti Mwari haanyepe. Elijah promised that I'm about to bring rain. Instead yekuti I received the rain, kana kuti zvichaitika went on to pray after a promise. Which means one thing you need to know. I need to help somebody here. I want to talk a little bit about dreams. My dreams, it's a spiritual life. You only experience spiritual life. Chese unogona kurota positive or negative mu dream. But the final aisi mu dream yechinhu chawarota. The final deeper prayer yauchaita concerning the dream. Why am I saying this? Chese chawakarota, you can cancel it in prayer. Wamuka. Or you can pray so that it will manifest. So in spiritual life, you are not going to bring down on earth through prayer. In the beginning was the word was with God, and the word was Shika, the word became flesh. Process why did Jesus in the shoko? Akazovanyama panyika. Kuti Jesus azovanyama panyika. Kune ngirozi yakauya panyika ikataura nemunhu akabvuma kuita carry the pregnancy, which means rakatanga riri shoko
But shoko iroro rikasvika pakutaurwa kumunhu, munhu paakatenda in the physical, paakagamuchira vhangeri raangel Gabriel, ndo paakava nepamwiri. Kureva kuti you can take the word from the spirit and make it flesh on the ground through prayer. I don't know why I'm teaching this. Elijah promised na Mwari, go and present yourself up. I'm about to bring rain. I end up up. It's not raining. Yet my promises are married. They are yes and amen. But there are times you need to know what to do. But you need to manifest. Exodus 15 concerning one there was an announcement, cannot advise, cannot a warning. Yakunzi misasa yenyu inofana yakachena. Why nokuti Mwari chingwa charuda kupa vanhu chichawanikwa pasi. Saka kana vasina hygiene pakurarama kwavo pamisasa yavo, Mwari anovapa chingwa chekudya chinogona kukontaminatwa nekushayiwa utsanana hweIsraeri, vakapedzisira vakurwara neblessing yacho. Instruction yekuti misasa yaIsraeri inofana kugara yakachena ine chekuita nechiri kuda kuririswa naMwari kuIsrael. Chingwa chaiwanikwa paground. Saka as long paground paine tsvina, zvakutoreva kuti chichatakura tsvina yepanyika icho chabva kudenga. Vanhu vakadya vova neproblem instead yesolution. Nyika yakafanana newe munhu iguruva refu. Dzikasarongeka musha ukasararama mukutya Mwari, every blessing ichauya mauri it becomes dangerous, not helpful. Saka uchiona ukabata inenge mbishana unoramba mukadzi wako nekuda kwekuti iwo ndiwo wakaipa kwete mari yacho. Une zvekuti Mwari vakada kukuitira nyangwe uri munidi, uri so desperate, vanoda kutanga vaona kuti musasa wakachena here. Are you cleaning the mindset? Are you a real father to your family? Nokuti blessing iri kuuya unogona kugadzira imwe family food. Rume vanorinzwa irore. Nyepero nga hapana chaari kunzwa kutonzwa kuti sasa hauna kumira munhu. Vakuru zvese zvatinoda kuti Mwari aite anogona. But pane challenge paari kuda kuitira pasha. I'll skip that one. Promise yet, go and present yourself before up. I'm about to bring rain. I end up very bad, it's not raining. Actually, it's the opposite. Muracho ya kuda kunaya. Anodza muranda wake kutaurira apa abve pano. Once Mwari vati, go and present yourself before up. I will bring rain. Uyu ndokuenda pamberi paapo. Chakatoziva kuti mvura inaye akaparidza apo kubva ipapo. This is the opposite of the message. I will repeat again. Pandariringa pekutanga I will read 1 Kings 18 verse 1. After a long time in the third year, the word of the Lord came to Elijah. Go and present yourself to Ahab, and I'll bring rain on the land. Kuti mvura yacho ichinaya, Elijah unodza muranda wake kuti tell Ahab to leave this place because he's about to rain. Iwe Mwari vati kuti inaye, go and present yourself kuna Ahab. But uyu by revelation ndokubva aziva kuti Ahab akabva pano ndokuti inaye. Maybe it needs another day. Can anybody say this one is too much? Because it's the opposite. But you don't know, you cannot present yourself before Ahab. You hold some random Ahab and Ahab, she end up Brian Naya. You Maratu guide the package Naya. You Banum Singa in Naya. It needs another day. Everybody the shepherd wrote Naya. Promise. Mvura inonaya ukazvipresenta. But iye waenda kuna anakungomira kuti Mwari vati ndikazvipresenta inonaya. He went on to pray. Before prayer, he had to deal. Nema prophets above. Mvura haina kungonaya beti. Akatanga adhila nezvinhu zvisingadiwe naMwari panzvimbo. Pese pane promise yaMwari kumunhu wese. But the promise I manifested kumunhu wese nyangere munhu wese. I'll help you better. Ani nani anotenda mari anoponeswa. Jesu akafira ani nani.
Parikunzi ani nani ya choice yemunhu kwete Mwari. Choice ya Mwari ndiye munhu wese. Jesu akafira munhu wese. Choice yekuti munhu apinde denga isi ya Mwari ndiye munhu wacho akafirwa. So there are things that for everybody, but not everybody will get it. It takes somebody to believe so he can be saved. Yeah. So Shamngari, my promises Shamngari, and they run. But the manifestation is for the sons of God. Yeah. But the world is waiting for the manifestation of the sons of God. Shamngari, there's a moon where say. But my benefits never nawake. I'm also in this way. Mwari anuda munhu wese, but hasi munhu wese anuda Mwari. Saka Mwari zvaanoita anoitira munhu wese, but zvinonyanya benefita vana vake. Munhu wese ari kufamba uyu munhu waMwari, but pavanhu vari kufamba pane vana vaMwari vakatengwa neropa raKristu. Kuva mwana ichoice, kuva munhu icreation. Kuva munhu waMwari kungosikwawo, kuzova mwana kutenda kuvhangirire mwanakomana wake Jesu. So Mwari ari paremu yekuti unombodhila nevanhu, ozosvika pane imwe remu yekudhila nevana vake. Saka uchiona the Lord is prayer is public. Saka the Lord is prayer. Which means you must be a Lord. Because Jesus is the King of Kings. So you must be a king. So I always tell people, when we go into a debate, prayer, kuchikoro. When we find that the Lord is prayer, when we go to mira kwash. Yet I is prayer when we chikoro. I pray when I'm Mwari. Nokuti munamata wacho unoti baba wedu ari kudenga kwete headmaster baba wedu kurati munamata wevana vaMwari kwete vana vechikoro. Saka uchiona kuchikoro vanoita but upenyu hauchinje nokuti vari kuita zvevana vaMwari vari vanhu vaMwari. Let's break a little bit. In other words, uda kuita munamato wemhandara uri mbanu. Mashaka anenge anoti remail. Elijah, go and present yourself. I'm about to bring rain. That's the promise. But in Shaita say, Elijah, wakatanga wadila nema prophets abai. That's the best gospel you can preach. Kurova ibasa. Kumunasina imba kuwa nemba. But yepanu panenya now. Elijah a promise kwa Mwari. Bilikuda kumza mvura. Anakutuma kudila nevanu vabai. But by knowledge, by revelation, unoziva kuti vanofanirwa kubenefita mvura yaMwari vanhu vaMwari kwete vaprofita vaBhari. So he had to deal nezvisingade Mwari. Nyangwe Mwari vavimbisa zvavari kuda kuunza, but unotoziva kuti kana tichiri paplatform iyi, ndozvimwe zvinotadzisa kuuya kwezvinhu. Nokuti tine vanhu vasingatende Mwari wacho achaunza mvura. Saka chinotanga hakusi kuuya kwemvura. Kuseparata zvisingatende Mwari wacho achaunza mvura. And mufemeni vanhu vanoda mvura, but chakatanga kutonamatirwa chikaburuka moto. Ukaita mufundisi anoparidza moto kuti aipi inoda mvura unotanga una anointing. Munzara mufemeni vanhu vanoda mvura, but chakatanga kudzika fire. Akatoti the God who answers by fire. Yet vanhu answer vari kuda mufemeni is rain. Uyo akutotara the opposite. Akudaburuka uri moto kwete mvura. There are times yekuti Mwari vane chavanoda kuburutsa mulife mako to prepare you pane chavachazoda kuunza muupenyu hwako. But sometimes you feel like a challenge. Kuti aiwa pano ndiri kuda basa, but inda Mwari aunza vhangeri risinei nebasa. Gamba kubasa kwacho kuchadiwa vanhu vanonzwisisa. Saka vhangeri riri kugadzira type yemunhu wekubasa iko. Mwari vanogona kuita mess up today so that he can arrange your future very well. Ask Jacob. Walabhana akaitwa rough, but in future wakatozodiscover kuti haisi rough. Mwari vane chavaida kugadzira concerning kuroorwa kwevakadzi vaviri ndiri paMalabhani. I'm sure I preached this one a few days ago. Go and present yourself. Aenda ndokubva nyaya dzavaita dzapera. Bible ndokubva andopfugama akatanga kunamata. Chamupa kupfugama achinamata aparidza achiti
I can hear abundance of rain. Very personal. We can hear. And those what to do the same level, but I think we shall go for none. But I can hear. Chagamupa Fukamachita prayer. In your good Anish answer. Usatari Silvan was in that version of knows what's going to say we are saying. We are I can hear Sagakus of Fukamachinamata. She never knows what. Shakafani Pano. Did you know that it's not a combo of so man's wheel? Example Zagata political. Remember, Zagana no wolf. Taishita time I comment by TV. Even was not going to go on. I say, go to join up was no Makisa. And then I was going to go. Sarumaseka also. But you got to actively you don't want to die. Elijah, I can hear abundance. I, not we. Jinuzamari as it's going to Munwese. Yango, we don't be the church Yagafanana. Mese Murima Erita. Very back home, Mount Camel. Pana Elijah. Pana Ab. Pana Muranda Wake, but I can hear that we. Or it can actually personalize Ajinabushi Pika. Can a banner and Varadi with in a new Abana. Yeah, Puma with in dance. Put in the Quemprashin. And they run up and shake of Quempura. One of them for no name on speaker. So, Jonah problem at Tina, we walk by sight, not by faith. Challenge even equity by faith. Faith comes by hearing. So, Barkut, I can hear abundance of rain. Munika Muna Munamfura, but Darkut in Danzweka wonder. Sagaranime swim here. Wanukona kuona Zakawanda Basinachin. Sakaona Kunamata. Avasukunamata Maringe Snoneka. Wakunamata Maringe Mansula Shokoramari. We are a good tender smith when I'm right. I can hear. Oh, Bafuka, I don't got to Pukame. When we danger Tina. But the Shima Marisha, not around your personal. Wait a church talk to you. Agitation cut. Samson can want to suck their way. Jiwe. I did change my trade to Pano Samson. Jiwe was going to suck it, but you are going to get him so. Jesus. Can I walk a back down Jesus? See how Samson and a matari rasta. Morani Bassana trade to work. Was at the times of Morano Koshana trade to poor and was 1 month. Ilimuga face Moria to Dashan and a trade. You got to know Murasto what is serious. Samson will find a home piece. I will leave that one. I can hear no Fukama. Akuna matter. Mu pray and Roma Kawana revelation where to look at. Naturally, you snap it a prayer because I don't Pura. Not as a copy of Brazil. My magic when I say Tamakori. Answer. Don't Fukama. Mu prayer. Revelation where to look. Problem is we look as natural people, yet we must look spiritually. Spiritually, the direction is opposite. Nobody part in dance one pura change. And now there's something about in them prayer. I have to remember and I'm not a see, we see Dogunim Puraya Kanaya. He had in the one Pura Ichanaya. So, we're going to get a problem. And one Pura Ichanaya. Aku tumamu kunocheka kufuraya kanaya. Ibaba dopa no dira English my boss shona yesempura. Kushirungu inona ya irei. Ya kanaya water. Saka I can hear abundance of rain. Yet is sending a man to check from water. Lanu vari kudam furai chanaya. Ari kutuma munu kunotarisa kumfuraya kanaya. It simply means Jesse chaka promise bana mwari kutano kuitira akambochiita but izvezvi wani with dimension echinhu chacho. I will explain it this way. Maria unoda kuti dai mwari akandipa mari shoma iyoyo ndiye
akambokupa kameno kana uchiwana nekungwara preaching to somebody who understand grace akambonaya yakunzi water at a certain time yainzi rain but nokuti ngapa nyika taipa imwe zita so kana takumirira zvichaitwa naMwari tinofanira kugara tichiziva nekutenda zvakamboitwa naMwari. Connect yourself to already what God has done. Promise yese yakarigwa pane zvaakaita kwete zvaachaita. I will explain this. Paul achibata anoti zvinokona sei kuti atipe zvinhu zveupenyu kana akatipa mwanakomana wake Jesu, which means chinoita ndiziva kuti Mwari achandipa inyaya yekuti pane zvaakandipa zvinodarika zvandiri kuda, nokuti zvese zvandiri kuda hazvidarike Jesu waakandipa. Jesus means eternal life. Jesu chandiri kuda hachisi eternal life. Ndoda motikari, ndoda dzimba, ndoda masofa, my petty issues according to heaven list. The best I was already given. So munhu anokupa the best, you can still trust him for the rest. Akagona kukupa the best, why are you worried for the rest? Zvidiki zvauri kuda zvidiki, already kuprova kuti anonyanya kuda akakupa zvikuru. I always tell people kuti munhu akakupa laptop ungazodhauta here kuti angakupiwa ballpoint. Pashapi 5 cents. Akakupa laptop pamwe $600. Kuti apati pabhilo apa anogona kutsika tsika. That's a petty issue. Vakuru mvura yatinoda kuti tinaye unomboziva kuti yakambonaya ende payakanaya nyangwe tiri mufemai mune zvishoma zvasara. Pane imwe level yaMwari yekuti anoshanda nezviripo kuti akupe zvisipo. Pane level yaMwari yekuti anoda kushanda newater. Vakaita science bishop kana geography kana agriculture unoziva kuti mvura ine inonzi water cycle. Yakanaya ndo inonaya kuti muzezuru ndiyanozongoti dai denga ratirangarira kwanaya denga rinotorelisa zvabva kuno. Ukaona denga risingadzikise kwakuna chakaenda, mvura inorarama mucycle inonzi water cycle. It's a system. It's a system. So pari kudiwa mvura nevanhu already panyika pane mvura iripo, although it's salt water nokuti akazi towards the sea. Sea water is salt. And I'll go deep on that. Nokuti Jesu paanouya anoti mimi vaKristu muri munyu wenyika. So pari kuti ndaona chinenge chibhakera chiri kusumuka kubva munyanza, which is salt water. Salt water chinenge chibhakera chiri kusumuka kubva munyanza. He's talking about a believer, mabasa ake kuti ndo anotrigger basa raMwari rinoda kurelease. Salt represents a believer, muri munyu wenyika. But we are kuti ndaona chinenge chibhakera like a man's fist. Kuti mabasa anobatwa nemuKristu anounlocka basa raMwari raada kuitirwa muKristu. So let me go back a little bit. So Elijah akapfugama achita prayer. Anotuma munhu to look towards the sea. Direction yaari kutarisa naturally is wrong. Unofanira kutarisa kana uchitarisira mvura. But spiritually the opposite attracts what you are looking for. Sachiona Mwari akada kukupa zvinhu anokupa mweya wokupa. Ukaona uine mweya wekuda chete hausati wakupiwa. Vakadzi vaviri 1 Kings 13 pavakaenda kuna Solomon achiti mwana ndewangu hakuna akapiwa. Kusvika nyaya payakachinja pabatwa banga, mumwe mukadzi akati ipai uyo, akati ipai ndiye akapiwa. Kuti unotopiwa nekupa kwete nekuda. So direction rinongo kuzivisa kuti God is about to give you something is the level of giving you have developed in that season. Ukada kuziva kuti pane chiri kuuya unongocheka nezviri kuenda. Direction yawakatarisira ndeanani believer ndeye mwana mudiki, munhu akura akanzwa kuti kuna abundance of rain haatarise kudenga. Nokuti kudenga it's a done deal, Mwari akatendeka hazvikone. Chinotozotarisa zvekudenga kuitika zvinhu zvakaitirwa munhu ari panyika ari kutadza kurilisa chinotrika whatever the heavens is about to release. So murume zvanzi akatumwa akamhanya achitotarisa achidzoka achiti there is nothing. I thank God for Elijah. Haana kusimuka kuti wati nothing, handingafire prayer mahara.
There must be something. Akaramba akapfukama achipiwa. How many times? 6 times. Achins nothing. The 7th time, Robagan's gonna something. But Chakamu keep on knees. Achiparitirwa rekunzi nothing. A level of understanding God. Kuti zvinotaura vanhu haisi nyaya zvataura Mwari ndo nyaya. Saka kuprova kuti ndinomira naMwari handimiri nevhangeri remunhu. Kana iwewe pane zvinooneka ukati nothing, chichandipfugamisa zvisingaoneke zvinoreva something. Which means season in nothing as a believer iriko. Imagine vanhu vadzitenderera Jericho rinodonha. 4th time harisati radonha kana crack. 5th time hapana kana crack. Vanhu vanofunga vanogona kubvunza Joshua kuti makanyatsonzwa Mwari here kana kuti makafungira. Sikambe nemunhu anofunga ka hadi kuitiswa. Ndine mubvunzo, kana Mwari akatitendererai on the 7th time ndo pachawira masvingo pasi, is he not powerful around number 2 or 3? Apo Mwari anoita power pa 7 here. He is the same yesterday, today, forever. Usati watenderera is the same God. Watenderera is the same. Wapinda indava Mwari achida on the 7th time kuti madziro collapse. Yet even one time you can do it. Mwari chaari kutsvaga muvanhu, he trust. He can do what he wants to do to your life. But kuti azive kuti unotenda unomuda pasina crack, mangwana munomuka muchitenderera. Unogona kuva nemubvunzo kuti ida hapana kana sign yekuti sometimes you don't need a sign if you trust him. Day 5. MuJericho munogara vanhu vakamuka. Ende vaitogara zvimwe nguva pamaozi masoja emuJericho achita safeguard. Vaitoona type ichitenderera pasina chinhu. Vanenge vakatoparidzawo kuti mazvinhu zvaramba ka. Chafa nekufamba zviri kuramba ka. Season in nothing. God allows people to mock you. Why? Because he wants to build you. He wants to build a relationship with you. Hallelujah. So season yekuti Noah avakareka apedza apinda mukati haana kuti achipinda mvura ichinaya. Bible rangu rinoti after 7 days came the flood, which means for 6 days anga ari pa same level. Ana kusumuka kwaita, that is inside. Day number 3 aigona kubuda kuti amdaraenda don't watch isa vana tiri kuchinja. But mazuva akagara kusina flood no mazuva akagara mutrust. Akabhiliva kuti handibude even isina kusimuka handibude nokuti Mwari anoreva zvokwadi. Kana day number 3 mvura ikasatanga kuti simudza handibude. Usatarisira kuti vanhu vaiva panze nokuti dhora rakavhurika. Mwari ndo vakatozovhara. Ropa ranga rakavhurika vanhu vaipfuura nepo vaitaura zvavanoda. Ovhura toso kuti dhara kana zviri zvechechi ita wega unopa vana dai warinisa vana. Inda kubatirira vana so. Dzimwe wapfana nemdzara wenyuma kutongosvikiriswa mukati. Panze apa hakuna kana kupfuna, kusina kupfuna. But they were supposed to stand for God. I can hear abundance of Africa. Munhu ari kutumwa achidzoka ari kuuya achiti nothing. As I'm preaching to somebody, wakanzwa Mwari zvaakataura, but for the meantime there is nothing. Zvekuti vanhu vanotaura zviri negative vaita sekunge vane mafacts. Chechi yakapinda nofunga haisiriyo. Mwari unonamata nofunga kana kutowedzera mazuva ekutsanya pamwe hauna kumunzwa. That season is there. But chapa murume kuramba papfugama. Haana kuti we can hear, ati I can hear. Rawakanzwa harina kunzwa nemunhu wese. Saka usatarisire munhu wese kusapota zvauri kuita nokuti haana kubvira anzwa zvawakanzwa. On the 7th time, murume anodzoka achiti I've seen something small rising. Hallelujah. Mvura inofanirwa kunaya, it must fall. The rain falls down. Sa izwi rekuti rise is the opposite yechiri kumirirwa. Ndaona chiri kusimuka kwete chiri kudzika. Chakamirirwa pagomo pachi chinodzika. Vhangeri ravasimbisa nderekuti kudi pane chiri kusimuka. Government inodai kana Mwari vaisa promise zvichaitwa newe ndo zvinodetermine manifestation kwete zvichaitwa naMwari. Ndakutara ndichitanga. Just come to me, Pastor So. Murume uyu ari kundikumbira Bible. Mira ipapo.
Kumbirai Bible. It's okay, we am told. Mirai Bible. Vasati vatora promise inoreva kuti kudi raravo. But harisi ravo kusvika vaita sei vafamba. Kufamba hakuna kuparidzwa. But uyu by knowledge unofanirwa kuziva kuti chinhu chandapiwa ichi ndinofanirwa kufamba kusvika pachiri. Saka Satani zvaanoita haatore zvinhu zvako maoko aMwari zvakanzi zvako. Anongodisturba iwewe uchienda ikoko ndopaanenge achirwa newe. Zvokuti vanhu vanenge vachitora zvavanotaura so pamwe distance yareba vanhu vari kungopopota zvokuti unenge uchiora mwoyo hazvireva kuti uri munhu wemanga-manga. Something special chakarongwa naMwari for your life. Saka the devil haabvise Kenani anodhila nevanhu vari kuenda ikoko. Ivava akavadisturba havapinde kwete kuti Kenani inobviswa. Chakanzi naMwari ndechako chiriko. The devil cannot change the mind of God towards your life. He can never. But he can change your mind towards God. The devil cannot change the mind of God towards your life. But he can change your mind towards God. I know to see that God is mighty and faithful. So I know the Messiah is yes and amen. So I have to deal with men. Hey. Do you know God cannot be tempted by the devil? Yes, there was a reason. He became flesh. He was God, but he became man. Such age was not God, but man. So the devil don't tell me so promise you go to the Bible. Can I you know God is faithful, he loves you. Guarantee. But the way to get there, it needs Joshua to be strong and courageous. Don't worry. Be strong and courageous. Don't worry, I'm your strength. There are times you need to have strength. That's why Jesus is the Lion of the tribe of Judah and also the Lamb of God. There are times but not demand humility and humble, and there are times but not demand boldness and strength. Hallelujah. There are things you only get can develop a strength and boldness. No matter where you believe, no matter what day, you need strength. So Muruma Rutumwa Chitzoka, and evangeli nothing. And evangeli iroro dorieli takuna chin. But you know pamu kurambaka fugama. It's more real kutenda Mwari than what you see. Oh yes. I found usumuka kuti mdarandi wachisa. Praise. Kana chirumboneka kana. But if I not on the 7th time, I not ndaona chinenge chipakera. Chiri kusumuka kubva kunyanza. Sea water is very salty. Aina kids aina kumira mushi. But imomo mune chinovava, something is rising. No danger ma principles zamani. Bible ndori noparidzwa futi ku America, Washington DC. Ndori noparidzwa futi kwepwe. Avabvise mapage kuti kuzvakaoma giving aite pisai ava munongoenda muchivapa. No. That's the danger of the scripture of God. Mwari habvise mapage nokuti you are poor. Hey, pese paanofunga kukubatsira. You need to know the principles. I love illustration here wrestling. I'm sure I was in Malaysia. Kana vanhu vachiri vari madoubles chinoita kuti mwapa apindire iprinciple yaunoshandisa kwete maroerwa awaitwa. Ukanyanyorohwa akada kupinda anorambidzwa nareferee. Referee haana side raari, ari kuside yellow. Ukada kupindira nekuti mwako arohwa unozwa referee achiti siya arohwe. Nokuti mutemo anouziva kuti ukanyanyorohwa waona kuti hapana chandiri kukwanisa usarembe uriko. Sebera kuna umwe wako rohwa uchiziva kwekuita sei kwekuenda. Unenge uchingorohwa uchisebera kune umwe wako ukona uchirohwa uchisebera. Manje zvino kana akangwarisa anokurova achikudhonzera kunoko. Saka uchiona Satani akada kukushungurudza haamboda kuti uende kuchechi. The more you are to touch, and then you can touch, so you can Munamari. Nobody is the one who can cleanse you. But you can touch, I don't want to be able to tell you a similar cool out. Tell you a similar cool. Don't know what to him, but I'm to Hura. I don't know about you, Jones.
cannot save yourself. You need to be saved. But to save Gakwacho, it takes you to move. So you know, only go to Sebera. You know, you have a record of machine. Ukashika Kunemuako, our chairman of Kutulipet, Kunaikuta Pinde. He is ready to Kupinda. But you know, pains are as much tears can pay. Ilo, you know, to Kudia Row, or not about the Roko. Oro. Which was saying? Kutumwako Pinda Rodi. Such as a Babandukas and Kukurovas. I was Kukurova. But do what happened? Elijah, arms were abundant. Apparently, were a sight because there is nothing and is not moved. It's a nation. There is some economy. Sure, there is nothing. But you know, people would have me that it's a believer. There is God in heaven who is faithful. Wanga taure za wanu taura kuzo. Chatino zira kurara mainyasha. Anomuga akarara ma 2008 and they proof to wesi pana pangari. Wakanja zo zote kurara matimwani. Woti mari yacho kwa kusina. Ukaiwana chikafu chacho hakuna. But uripo. Iwe undione naro kwete economy. Iwe une naro. Aupere zikutamba. So Elijah is praying. Chamusimudza pa prayer. Then there is something rising from the sea. Sea ilipanyika. Nyika do ine challenge efemine. Mwariwata I'm about to bring rain. But mwariwa satwa release rain. He is waiting for the earth to release something. Mukono ndenzwe. My demands are in shokora mngari. Ukarara mamari. You will see the manifestation of my promises. My promises, yes, yes, and amen. But you know, the manifestation is what you do in believing His word. When I receive for Gara, Genesis 18, Giros Tayakumaka, Abraham, Zagati Koreno, and Kuino, Chava Nimana. Zaku Simuka, Zagati Tapari, the promise. Sana receive a promise of Itemana. But I pari through a really. Don't pari through a request. Where is Sarah? Apari through a Chava Nimana, Isaac. Hakuna muna asingade dangwe chayarake Isaac. Bati chimwe cha unofanu wakuda Sarah. Hallelujah. Where is Sarah is the question. Who balances the question? Kuti wakuru na makamu chire. Rinoto damu chidamwe mungu. Yaitongwa nyaye numbu kumushaudi mbosha. Kama na ndokubataura rafu. Sikanza inini mwana ndio wangu bati mkaza andisikuda. Sakuna wakumana ngori mashuka ngori. Andisikuda mwana mtoni ndio wangu bati kumomzi yacho kana. Sabu kutokuva asimuka. Sikanzikana dai waida mwana. Usingada mai wacho. Waingozvitira mwana wako. Ati ungani pano kukutongesa unongoite mwana wako uri weka. Tozota hudi mukadzi. Manje ya maka ya muri kuda ine mwe munu mukati. You can make it, you cannot make it alone. What in this way? Vazhinji vane ma prophecies are yes and amen echokwadi. Asata manifesta akonzera kuti vachinje machechi. Ana kaprofitwa 2 years ago apana chabuda ndazopinda apana chabuda ndazodi. What is missing is not prophecy. What is missing is teaching Emma principles so that the prophecy will manifest. We are living in dangerous times. We love prophecy more than teaching, yet we must love both at the same level. Isaiah 38. Ezekiel Isaiah, you are about to die. Put your house in order. Thus says the Lord, a true prophet. Isaiah has to effect. Put your house in order, you are about to die. Prayer is one of the things you know for our lifestyle yako. But it's njekuta kutwa kuti ngati na mate. Uri kumba kwako na mata. Mu prayer muno win what mwenyaji sina winigwe pa kudiscussa. Nokoti pa kudiscussa Isaiah tutara kuti put your house in order, you are about to die. And Isaiah katodaro chato chaya anafani. Asi profita umusango wefeki.
original. Atoti urikurowa pasi. That says the Lord. Back to 10 up to. Uyu ndobvaziva kuti ataurwa iprofesi yekuti ndichafa. The greatest thing I need to do. Zvanzi vakanopfugama akatarisa kumadziro. Akati Mwari, rangarirai mufambiro wandakaita pamberi penyu. Rangarirai mufambiro wandakaita pamberi penyu. Inyaya iri personal prayer. Asi kutarisai chechi yandopinda, tarisai pastor wedu, recovering ya papa. Mwari, imimi neni, imbondivhetai. Kuda kuti iwewe uri answer inochinja prophecy. Greatest prophecy in lifestyle. Ini ndikasapfugama ukasandiprofita, vachichandipa kuziva ramangwana rangu. What I plant today, I harvest tomorrow. Mwari haasekwe munhu chaanodyara anokohwa. Greatest prophecy in lifestyle. Uyu kaprofitwa naIsaiah akafa, akawedzerwa 15. Kunati Isaiah mudiki pane tsanwa. Isaiah ntaura rufu yantaura ma 15. Yet it's not a prophet, but he's changing prophecy. And I see issue yakuti nokuti akaita prayer to reverse. Prayer yake haisi kutaura kuti mama big words yekuti Mwari pakasudai. Ari kuti Mwari mufambiro wandakaita pamberi penyu. Which means zvandakafamba ndichiita chiprofita. But kosai Mwari maida kuti munhu afe ane mufambiro wakanaka. Chaida kumuraya kushaya prayer. Nokuti paakaita prayer akapiwa makore, but makore haana kuuya neprayer auya nemafambiro. Somebody's not hearing me. Chaida kumurayadzana hakusina kuti anga akaipa. He was a good man. The problem, he was not prayerful. Anonamata akaudzwa zverufu chete. Paudzwa rufu hapana mata. Kumwe kwese kungofamba. You are about to die. Akati hakuna zvimwe zvekuita. Tarisai mafambiro akaka. Tina vanhu vekuti ukaudzwa kuti basa mune judgment. Rangarirei Mwari mune nyasha. Usapushwe kuprayer this situation. Prayer must be a lifestyle of a believer. Pamusoro pembe pakadzikitikiti so watitanga riba shakataraka. Zvikasafamba ndizvozvo. Ngachitokupusha kuprayer muyetina kuti Mwari wacho. Hear me very well. Mwari rangarirai mufambiro wandakaita. Mafambiro ako anorivesa any negative prophecy. Chinokupa mufambiro wakanaka is obeying the scriptures, living according to the ways of the Lord. Kujoina imwe church haisi substitute yecharacter. Character yako chiri personal. Unogona kuimpatwa kana kunamatirwa. But chinhu hani chausinganamatirwe kararamiro, it's personal. How you walk before the Lord in prophecy. Ukatopinda prayer une mufambiro wakanaka unokohwa 15. Imagine danga nemufambiro usina kunaka aiti kudi prayer. Which means muprayer anga asingataure mashoko, aitaura mabasa. Rangarirai mufambiro wandakaita. How you walk before the Lord in prophecy. The greatest prophetic thing you can do to your life is to walk in the fear of God. Prophet wedu very powerful. No prophet is greater than God. Na Mwari wacho muranda ushoko rake. Prophets haisi magic. Ukaenda kumwanga vana basa kuti mufambiro wako wakadi mari yako chete. Uri watora mukadzi wemunhu chida kureya futi murume wacho unopiwa mushonga wacho. Mwari unotonga nekururama kwete neamount yawaunza. Kumwanga havabvunze kuti ndiwakanganisirwa. Uyu watokanganisirwa. Uchida kutowedzera futi kukanganisira munhu unopiwa mushonga wacho. Negative side haine character. But the positive side of the kingdom of God, you need to walk straight in the eyes of the Lord. Mafambiro ako ndo greatest prophecy. Sota daya ndinonga utsono. Zvinonge nezvirowaitei. Nokuti chaunodyara kana chaunokohwa. Unokuti ani maprofita vanopa vanhu gore zvinhu zvavasina kudyara. Never. Sachiona most of the prophets they teach giving. They know what the secret is in prophecy giving. Prophet was want to bring chakati,
kunenyaya kupa kwete kuprofitwa. But anotoziva kuti ndikangoti pasina kuprofita ibude. But ichi anotoziva, alright, I'll give you this way. Ndakamboenda kun'anga kwashienda mbuya. Ndarasanda tendo. Takapiwa mshonga nemwe n'anga so kubasa mshonga. Asaba inetsa ndanopiwa mshonga. Mshonga wakatipa ane zvaakatudza kuti tiite. Ndokubva ataura kuti asi mukazodai mshonga uyu uri muhomwe haushande. Dzinonzi mhiko modziziva. Samubvunzo wobva wati mushonga kana kuti mhiko chii chine power? Nokuti ukatyora mhiko mushonga haushande. Saka mushonga unototemba mhiko dzacho. Saka chiri greatest imhiko. Unati mushonga waakupa kana ukasashanda unogona kuwana power nemhiko dzacho. Zvizhinji zviri kupotswa nevanhu ndezvekuti the greatest sure prophetic word is obedience to the scriptures. Mwari harevi nhema ukamuteerera akatendeka. But the problem yevanhu ndeyekufungidzira kuti maybe kana kuti ndikasaita but ndikapinda chechi iri powerful. Naiye mwari wacho muranda weshekuranda. Kunamata haisi magic. Saka chono unogona kutenga wristband usiri born again. Inyaya yekuti you're still a baby. Faith comes by hearing, not by wearing. And without faith, you can't please God. But with wristband, you can please prophet. Because my sales. Yeah. Don't let them teach about my shops. Better church. Shop. Shop your church. Better in the branch. Shop. No temper shin shash. And I'm shopping on the shop of one baby. Because poverty has changed the gospel. Bible munetare shares my mwana mume wacho anatonzi Mr. and Miss correspondent family. Sticker instrument rake. Bible remunhu wese. Kwamuri kunoti Bible racho harisinyaya. Zvinhu zvinoita kuti zviite. Anda kuti azvishande. Without faith, you can't please God. And faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Now, nasi zera rapo ni makora wina wa una Bible unashuwa. But hadi kuma speaker ni ma t-shirt. Wa. Sorry, I know there is my Bible. Mwani pa mwa adult sawa haki. Tenga rapo. What's about it? Rapo kete rangu rako. You already know rapo kwete rangu tenga rapo. Akati kuna chimwe chinhu chiri muBhayibheri zviri right straight. But vamwe vachitipudza baba namai vako kwete vake vako. Vakanyoka nga hausi munhu vako. Varume dai vakadzi venyu. Zvinofanira kureruka nokuti ndewako. But ukaona zvanyorwa hasinyore. Kuda wako kunamata. Ukarora uchainzwisisa wako. Wakoreta kutamba. Asi wemunwe. Ndosimbizo. Something is rising, which means chaka open at the heaven. Chinhu chakarise from earth. The heaven is ready to bless people, but people are not ready to do what pushes the heavens to release the blessing. Genesis 2 verse 5. Mwana unonaisa mvura nokuti mamsina munhu unorima ivhu. Kureva kuti God was ready to release rain, but panyika hapana the type of men to deal with the ground. Pane zvekuti mbereki wako ari ready kukupa, but anogona kumiswa neage kwete nelove. Uri mfana kana akada kukutengera mota mutemo wenyika unoti padriving no under 18 or 16 I don't know. Kureva kuti une 12 years kana baba wako akanzi vane mazimari vakakutengera mota audrive. Tiri kukutatisa kudrive hakusi kuti baba wako havaafodhe kana kuti havakude zera. So there are things zvekuti kuna Mwari uriko, but if you don't mature you never get them. But hazvino kuti hazviko zvinova kuti hausati wapa level inowanikwa zvinhu zvacho. Unogona kurarama munyika ine zvimwe zvinhu zvaunogona kushaya kusvika wafa. Nekuda kwekuti kune zera remunhu unofanirwa kudaro.
Let me help you about the laws. Application is very faithful than just reading. Ukashika pasaini yakanzi hump ahead ukaverenga. Ukasaita slow down. Unotamba nowaverenga. Hambo ipo kunyara kuti ataverenga tisiye. Kana kuti ndaverenga manda. Vanoti atibatsire vaverenga, tinobatsira vaverenga nokuita. Saka uchiona unoriverenga straight but pahambo nowavanzwa. Application. Kana ukachinja chechi hauchapinda unovhura irori. Ndoimwe problem ichakushungurudza. Kana ukati ya ite chero chechi hauchaenda wega Anglican Methodist vanenge vane irori. Uri kutiza kune Bible uchienda kune rimwe. Ende uchaona kana vachiparidza chokwadi vachakudza zvawatizawo kuti kuno zvinoitwa. Atomwe achiti andofunga kupinda iso iri very powerful. Secret the manifestation the obedience to scripture. Uyakanzi au bring rain kusvika atozoona kuti pano tinofanirwa kudiscover something that must rise from earth towards heaven so that it can unlock chiri kuheaven kuti chiuye paearth. It's a system inenge siso. Ukadzika pasi mwana osumuka. Uyo akadzikawo pasi uyo osumuka. Siso ndo inenge system yeBible. When the glory goes up, and the praises goes up, the glory automatically comes down. Masekos, kana timadenderedzwa, kana kuti system yaMwari adimiti yamurikuona, haisiro yakasikwa inyangwe Mwari akasika miti. Iyi is system of production pamuti wakasikwa. A seed will produce after its own kind. Mwari haasi mubusiness nekusika miti, but miti iriko. Nokuti yakasikwa yakagadzirwa in a seed. Ekuti painoparara painopera inoproduce a seed that will produce the next tree. Anonzi Muparinga handisirini nyangwe ndirini. Muparinga wacho akatofa kudhara. But production paakatanga kubereka. Zita rake riripo, iye asipo. Zvinhu zvaunofunga kuti Mwari anofanirwa kuitira haite. Nokuti paakazviita akasizvisa musystem inoda obedience kuti zvicontinue. Hauzoti mandiri munomu mune vanhu. Pandiri pano pane vanhu. Ndikasarora unofunga kuti hapana. Kureva kuti Mwari akandipa vana. But vana vacho ndiri kutofamba navo kusvika ndaziva zvinoitwa kuti vafambewo. Unotoshaya wekutuma uri baba matwins. Aiwo makomano. Tsika kunoona zvaurikuita. Wakarangarirwa naMwari kudhara, but you need a system that will make things happen. Hama dzangu grade 1 unonyoreswa, but kana wanyoreswa unosiwa uchinyora. Nopane nyaya. Iwe hautizi kunyoreswa unozotiza kunyora. Nokuti yakwe. Vanoenda kubata roko sawe pano munyore, uchingopedza kunyorwa, wakusara uchinyora. Ndoona kuti yaipa manje. Ukaparidzirwa unotendeuka, watendeuka wakuita. Mwari vanodai, those are promises. The principle will trigger the manifestation of the promise. No matter which church you can go. Manifestation yakavikwa when you do what the word says. Toenda kuna prophet wanoti vakadeclare so, zvinhu zvinoitika. Professor haisi magic. Elisha akamboprofita kuti mangwana nenguva inochedya zvakanaka. Mwari ndokubva ashanda ne4 lepers dzakafamba. Which means no matter how weak you are, the key is to walk according to his word. Mwari haana kutsvaga vari strong kunotora chikafu kuSyria. Hanzi the 4 lepers vaifamba zvishoma ndo vakaunza good news. He can use you but he demands a move. Anongoti nyara tiri malepers. Munofira ipapo. Maprinciples haatarisa kuti wakafunda hauna, wakangwara hauna. They are the same. You need to do and act upon them. But level yauri, God can still do something. Problem there could you are salt water, sea water. You are bitter. And you don't need to what you just make rain to fall. He still demands something to rise from the sea.
kana chidaiso vada kuparidzana kuti tivape ukasapa pano chero yauchapinda unonopa ikoko no nyaya chokupa hakuna kwauchaenda maprinciples echingoroma kana ukatochinja chechi Roma inoita offering, Methodist offering, Apostle ndizvozvo pamwe havatauri zina kuti offering vanongoti mari yeshuga yepapumwe ndizvozvo munobvisira ikoko vanotidzodzako vana munobvisira mberi principle idzva mvura yanzina mwari ichanaya ichokwadi yakazonaya but incident yakaitika yekuti wakapfugama akanamata ndakubva atuma muranda 7 times kundotare 7th time akati I've seen something rising from this sea water iri salt iri bitter economy kana kanzi iri bitter kana marriage yako iri bitter yakaoma you still need to apply the principles. Jesu kusvika pekuti anodongorera basket offering ona chirikadzi yabvisa macoins ofara kwete kuidzorera dangerous verse. Jesu akaona chirikadzi ichibvisa mari haana kuti idzorerei akafara momuziva nejesu itokutorasiriye ane tsitsi nevanhu paakaona chirikadzi ichibvisa macoins akafara kwete kuidzorera aichakaipa mazese anotorerwa munhu chinomupa kufara chii principle dai akatoidzorera ikuwazi according to the principle tsitsi dzamwari dzakavigwa mukuita zvinotaura mwari ukaona anokudzivisa kuita zvinotaura mwari haasi kukuitira favor ari kukuwadza ende kazhinji anokukuwadza achidaro anoita kuti ufari unodzwa unga akatumwa tishuhani munedzi zvedu even today hakuna chechi inoendesa mari kudenga hamene kana dziripo tine 39 years hakuna chechi ananzwa kuti vane helicopter yekuti mukabvisa ugaenda asati akuenda iri kurohwa pano even kuchechi dzenisina iri kushanda iko hakuna chechi inoendesa mari kudenga but guess what inosvika Acts 10 Cornelius minamato yako nezvipo zvasvika kuzvosvika sei zvisina kuya iko kana uchipa chipo chinoenda so kana uchinamata munamato unoenda so but giving is a dangerous principle. Why? Because giving takes a wrong direction to make a right destination. Chinhu chinoenda kusiriko kuti chisvike chaiko saka uchiona usingazvide because unonyanyofokasa kwazvikuenda hakusati kwaane chechi neremota kana totomutsa yako nekuti chiendesi dzese iri kushanda pano but mwari anobvuma kuti zvinosvika. Those are principles. Ipapa handisinoparidza giving me ungavenge giving me but usavenge giving. Venga kupa inini usavenge kupa. Even in life yekukararamira keda tinoti sustain as human beings. Giving tinopa miti carbon dioxide yotipa oxygen ukaomera unorova pasi. Life yako yakabatwa negiving. Kuti miti kupe oxygen unotorilisawo carbon dioxide ukasarilisa unonyura but wandawana ndewangu nooma wakadaro. Ima musati maona munhu anokudwa draft asina uchibva chibva ukangosunga tsoro kuti ape kufamba zvapera nemasangano akaomera mwatorohwa chete. I like it when people somebody akaniparidzaona chiseka so si serious rana pocha eventi mwani matombo ainidaro wacho kana bandage kawanda ndiye hati mwofu but adati nditemwe ini anoti ndaro yasina ini adati nditemwe iye hati kana chivanga chanogona kuratidza ndakatemwa ikakeni kana the joy of the Lord is my strength. The kingdom of God ine chekuita nejoy
It's part and parcel of the package of the kingdom. All right, I'm sure my time is gone. We can raise some hands. Father, I pray. Nyangwe Zhichiwa, allow the sea water to rise. Ukuwanga kurukita kupenyene mambiri rakaita economy. Mwari une nyosha, unoda kunaisa mvura, unoda kunaisa joy mu marriage, unoda kunaisa employment kurova. Tell me what to do. Zvandinofanirwa kuita Mwari. Izevezere imwe yamutsvene ndigozvidzwa ndigozviita. For your word is full of promises that will only manifest when I partake through the covenant. Mwari wenyasha mutsvene wakatendeka. Muzita neropa raJesu. Amen. God bless you so much. Learn to practice the word. Practice. That is not enough. Learn to practice the word. Do what it says. Live a lifestyle of a believer. Lifestyle of a believer kunzwa nekuita. Kunamata was not enough. Kunamata completes the thing. It's good when you give towards God. Father, I pray in the name of Jesus. I pray over the offering. I speak an anointing in such hard times. When it's like salt water, it's very bitter in economy and finances. If they chose to obey your way, prove to them that you are the same yesterday, today, and forever. Mighty God of Israel, thank you, Lord. Anything that raises from the sea like a bed net,